uni mwana wa Kanengo Oramba sindi umari Kanengo oyo rapa vana Kanengo makadi yenyu wazukuru wangu tiripo sei parise pano pamba tingati kuri sei kunobviwa titesedu panapa tigere edu zvakanaka nditika hapana hapo kana matambudziko right tinoda kuti nhau yedu ipere zvakanaka isina noise mukati. Ndifunga mashure kupaitwa naye admire chingauya admire tikaita plan kuti admire asvike admire akasvika tindizvo maizvitarisira kuti admire achauya imini parapano pasekuru Kanengo takataura chinhu kuti zvakati zvinoitika. Takadedza Melissa angari kuDubai akauya South Africa padhuze kapo fafambika netsoka ngouya chete kuti batsirika kuti zvichita sei chipera right. Admire Sekuru na uri panapa ndiye musikana anonzi Rumbi unomuziva nditi zvakanaka munozana pakuita sei naRumbi uyu? ya inini naRumbi tinozivana pakuti inini ndainamata South Africa iye akasara vachizoya vachinamata kumarondera kwandaimbonamata chechenzi chimwe John Masokwe chishanu. Saka Rumbi munhu wekuti ndakazosangana naye pamba achiuya achitamba nanzadzi dzangu sandine muwanda ainamata naye akamuona ndobva amuchiva kudaro ndobva afamba atora nane kuti vaonane. Ndikazoti aiwa imi kana muchinge madanana zvakakodzera kuti vabereki vemunhu iye vaite sevazive kuti mwana wari kufambidzana kuitira kuti mangwana asazonzi adimai waiuya nevana vanhu vachikutambisa vana pano zvishuwa zvakaita asi kudaro. Kuzosvika Rumbi aita hurongwa hwavakaronga kuti azonzi auye kupi South Africa ndokutozivana kwatakangoita chetepo. Mai Rumbi makadi zvenyu tiri kwedu zvikutowana admire zverizvo here kuti Rumbi uyu akazoenda kuSouth Africa akanogarako naika. Tine nhau yaRumbi yaari kutaura mizuru unofunga takamboti batei ruzhinji rweZimbabwe harina charakaona. Tine panguva yatikasvitsana pagirazi kuti vanhu kutsikane zvechokwadi makasipindanyi pagirazi makaona zvamukaona tabatsirana. Saka tida kuti titange panyowani Rumbi atsanangure nhau yake tienderere mberi uye wozopindurawo. Pandakaenda kuSouth. Taurisa hako muzukuru. Pandakaenda kuSouth ndatizira mukomana wangu wandandatakirwa naAdimai. Adimai ndakakutsvagira mukomana here kanti iwe ndowakatoda musikana mukomana sorry. Iye akatouya akandibvunza kuti ukuda kuroorwa here nemupostori. Ndizvo here Adimai? Mukomana ndiyakatanga ona musikana ndobva vazoonana kuti ndopegara munin'ina wangu pamba ipapo pamba pana Rumbi. Pamba pana Rumbi ipapo munin'ina wangu kuti ndadikaenda kumba kumunin'ina wangu mukomana ndopaizoona chiwandira Rumbi. Zvakanaka handi tatienda pane nyaya chaichepo tingapedzera nguva. Handi Rumbi tangidzisa nyaya kumushemushe mumafambiro azvakaita kuSouth Africa kusvika mazojoina Satanist mwenyu kusvika mazouraya vanhu vamanzi makauraya. Toda kuti zvinji reZimbabwe rizive kuti zvakafamba sei, chii chakaitika, tibatsirane. Ndakajoinidzwa Satanism nambuya vangu ndiri mwana mudiki. Ndine 4 years. Taurisa. Mai vangu vanga vari kubasa. Wakajoina Satanism mai vako vanozviziva? Vanga vasingatozviziva. Handizvo. Saka ndakaendeswa kumusha babongo vanga varipo. Vandasvika mbuya vangu vakatopururudza
vandibvunza vachitoti ndawana pekuisa nhaka yangu, bva vanditemera nyora, bva vandibika mwari, bva vabika doro riya rekutogamuchira kuti nhaka yangu ndatoisa pamunhu. Zvadaro mbuya vangu vakatanga kufamba neni, vaitoti tichienda kurusi kunowadya, vaindipa mushonga wavaindipa wekudya, topinda pasi pemvura, toenda pasi pemvura, tonotora mishonga yedu tosatateya kubata vanhu, kuuraya vanhu vachatorwa nenjuzu murwizi. Zvadaro taiti usiku tichimuka taitoenda kumakuwa tonotora nyama yevanhu, vaitondisira nyama yevanhu murusero, ndototungamira pamberi ambuya vangu vachiteera. Takazoita chipini nababa vangu vakairana neni zvezvemushonga, nachitori mwana mudiki vachizokwira ndege kuenda kuUK. Baba mukuru vangu vaiti vakauyawo nemishonga yavo yekuUK yesatanism, taipiwa vamhuri yese todya, sekuru vangu vachitodegetera, vanatete vangu vachitoita chipini nana baba vangu irimi, sekuru vangu vaitorara nevana vavo vasikana. Baba vanguwo vanga vaitawo mhiko yokuti vanorara neni, vavazochikwira vaenda kuUK. Andagara, mai vangu nababa vangu vakazorambana. Midzimu yekumusha kwamai vangu yakaramba kuyanana nezvemusha medu isusu. Saka mai vangu vakatanga kutukwa nehama dzangu inini vachinzi vabve pamba. Mama vangu bva wapiwa imba nemakosi, nyaya bva yatongwa. Mbuya vangu inini vakandipa mishini yekuti ndiuraye amai vangu ava ndichiri mwana mudiki, ndiri grade 6. Saka pandakazotorwa naamai ndanga ndatopiwa misheni yekunzi enda unouraya mai vako. Pandakatorwa naamai yanga iri 2010, pandauya kumarondera, pavanditora vaenda neni kumarondera, pandabatsirwa zveshuwa chidambudziko parapera. Ngatimbojambai zvekumusha kwenyu. Toda kupinda nyaya yakapa kuti admire asumuke kubva kuSouth Africa auye kuno. Zvekujona kumashure tazvinzwa zvese. Takuchida kuchienda panhau iwewe naadmire ndo pane nyaya yedu. Right. Ndatizira kuenda kuSouth. Nina admire akazvipondudza kuti ndakakupiwa nehama dzangu, vakanditi ndiite zvese zvandoda pauri. Saka zvadaro admire ndakabva ndakapfumba naadmire paandibvisa umadhara. Vatondimusidzira zvokutoti ata kutoenda tese pasi pemvura, tamurume nemukadzi zvokuti taitopomba nesowe rese pamasowa. Tichienda pasi pemvura vachachatiswa pasi pemvura nakune shibha vedu nemamwe makwini akawanda. Shibha chanonzi Saraki. Ndondora ndoziva rekuti Queen Ship. Okay. Tiri pasi pemvura paya vatatochatiswa, vatatokomberedzwa, tikatoita upongo vanhu vakatarisa pasi pemvura. Vatatochatiswa, vatatopfekedzwa maringi, vatabuda titi nyoka mbiri, nyoka ine misoro miviri. Tachatiswa kudaro vatanzi vana vakuenda kunorwa kuZimbabwe. Vataronga dhiri risusu rekuti tiuraye Edmo. Edmo anova munin'ina wake. Munin'ina waadmire. Wanga ine mafamily issues ake, plus mukomana we akaonawo kusawira, akaonawo zvinhu zvaiitika pana admire. Aitogara achitoti rombere kumba kwedu kureva Edmo. Zvadaro tikati tomiita sezvikazida kurwadzisa vabereki vangu, amai nababa. Bati ndakumutsa chikwambo zvekuti ndiwanikwanise kuprofita, dakuita mari nefamily yese. Abva taenda pasi pemvura, vatato kuna Queen nevakuru vedu, vatapiwa nyanga yatakapiwa, vatapiwa nyengerekedzo yatakapiwa. Takati tori 4, takati inini admire Brenda mukadzi wake admire girlfriend rakashanda pakuti ini pandaiuya ndichishanya kuno ndaitobva nemishonga yataipiwa pasi pemvura, ndosvika umupa mukadzi uyu odyisa Edmo kuti asateerere zvinotaura vabereki vake. Nekuti iye admire anga kutora kuti vabereki vangu vakaromba, achitotaura kune vanhu ndoda kutouraiwa nevabereki vangu, ndozvaigara achitotaura. Saka zvadaro takabva taenda mumba maEdmo maigara negirlfriend rake. Vatasvika achitobika, vandazi chibaya, vandamubaya zveshuwa mukomana, ndakamubayira mukutya, vadonha pasi vatanga kuchema. Zvikanzi hauna kunyatsobaya. Akati unonyatsokubaya ndiani? Ndiadmire. Alright. Vati hauna kunyatsobaya, baya zvokuti munhu anofira ipapo. Vandamubaya zveshuwa munhu paafira ipapo. Vatatora ropa vatamwa,
Makama nani? Admire. Inini. Brenda. Nemukadzi wachona. Vatama. Vana queen vedu bavamwe. Vatatora nyama, vatatanga kudya nyama yake. Uyu vatoti mweya wake ndatodi akutomitsipika zvokuti atombofa akamuka. Tikasiya tamaya mhepo yekuti vabereki vachona ndo vanotupa kunzi ndimi maurayisa mumwe. Ada kupruvha point yake kuti baba vangu vakabata zvikwambo. Right. Admire. Mashoko hayo mashoko. Zvakaoma sekuru. Nekuti mashoko ari kutaurwa pamusoro pezvese izvi. Hapana chokwadi. Anditika. Ndo chandikumbira kuti dai zvaita chokwadi ngachiratidzwe nesimba renyaya sekuru. Nekuti inini pakati peropa rangu handisati ndambodeura ropa. Kana tapfunga ndise munhu poison asati yamboitika. Mashoko ari kutaurwa nemazita ari kuiswa kusvibisa mazita evanhu vasina mhosva. Right. Zvakanaka muzukuru. Nezuro iwewe muzukuru. Ndifunga ndakataura newe kuti iwewe ukajoina Satanist. Inini pacho zvangu ndakakubata. Ndakakubvunza kuti munhu anonzi David ndiani? Ipapo sekuru pakanaka. Munhu anonzi David munhu andotaura naye paInstagram. David uyu munhu akauya achitaura kuti akakomenda pavidhiyo yemukadzi akamisa motikari kuti madhadha adarike parodi. Saka ndakangokomenda kuti respect nature. Munhu uya achibva aona pamavidhiyo paya achibva auya kuinbox kwangu. Anoita basa rei? Handizoti anoita basa rei, handira kuzvitsvaga posti kutaura zvedu nyaya. Foni yako iri kupiwa? Ndinayo iri panapa. David uya usho ndobva uchindibvunza wakamboya kugara kupi. Ndino ndiri muSouth Africa asi ndakakurira kuZimbabwe. Ndobva handita foni yako? Vura foni yako iwewe. Tikuratidze Satanism yacho pairi chaiyo direct. So ndichivhura foni. Zvakadaro manje David uya vura foni chitaura. David kusangana kwandakaita naye pa phone. Ndakange already baba naEdmu wanga watofa. Ndizvozvo hande atikusvika kumbera atisikumhanya. Tichabatsirana zvika zvanaka. Tinoisana pachokwadi kuti zvinhu zvedu zvibude pachena. Dambudziko ripere. Saka ndizvo ndakakusai pagrass kuti ndese muone. Handitika. Wozi zvese ndinetesa pagrass. Yo futi muzukuru vhura foni yako futi wewe. Uyu ndiani wako? Uyu munikina wangu. Ndobva kuInstagram kwachona ndina. Ndoda kuWhatsApp kwamaitaipirana. Okay. Ndowanda kuda iyo vhura foni yako kwaitaipirana naDavid futi zvakare. Nese vhura mafoni enyu. Zvadaro manje. Tone. David aitira chiti toda kukubatsira. Tinogona kukupa ichi. Tinogona kukubatsira kune madonors atogona kukutumira zvinhu. Madonors saka iwewe ipa foni munina wacho unonzi rake Edwin. Right, Edwin. Na David maitaura iwewe munoda chokwadi muno. Okay. Ende number idzi David dzakadzipiwa nani? Number za David ndakadzipiwa namukoma. Kuti uite sei? Ndaifanira kunge ndichitaura naye. Kuti maitaura kuti kudii? About Illuminati. Illuminati. Teerera unzo Edwin. Uri panapa. Nezuro mudare sekuru vakati. Ndofunga nezuro pamakaenda kuvanhu zvitaura zvibude pachena. Sekuru vakatanga kuzvitaura tiri uku kune vanhu. Kuti mafoni yenyu ndiwo ane chokwadi chandikuda kuti chizonyatso kubuda pachena kuti mime mune zvamakajoina. Yes. Sei sekuru nhasi vari kukuvhurisai mafoni aya? Sekuru vari kuti nhau yese yandakataura ndisuda kuti iite senhau yekunyepa. Yes. Asi munhu akataurwa nezita nasekuru kuti ndikumuona pagirazi pamwana. Munhu anonzi Davis ndiani? Davis uyu ndiye munhu ari kukujoinisai
satanism ende ndiye akakujoinisa satanism. Iwewe Davis watana nayo kuti let me explain Norondo yezvese. Ndakati ndichitaura naye anditi achindiudza namba dzako yasei achindiudza nezvaDavis anditi ndobva ndamubvunza questions. Uri kuzvifambisa sei? Wakataura naye kusvika chii? Wakataura naye kusvika papi? Anditi ndobva ataura. Ndobva ndati ndinokwanisa tichitaure nani naye here Davis wacho. Ndaida kuconfirma nhau dzacho kuti ndedzichokwadi dzaitaura nani nemukuru wangu anditi. So akanditumira namba anditi akatumira namba ndini ndakatumira namba ndati kune munhu auya kwandiri kubva kuInstagram. Right. Ndakatora about a week or 2 weeks I think. Just to check nguma chats. Ndisina kutaura nani naye. Then Davis uya akazonditanga mukatasa message. Ndianga kutanga hi Edwin mumachats umo mukatarisa first chat yake Davis anditi akatoti hello good day Edwin anditi ndiakasitanga kutaura nani neni saka pandakangoona since ndandatumira contact ndakabva ndaziva kuti apiwa namba nani namkoma. This is 1 July chidzi mwedzi unoyo anditi ndopa takatanga kutaura chi tese naDavis uyawe anditi. So that is when pandakatanga kutaura nani naye. Ari kunyika ipi Davis? Akati Santa Monica, Coastal City, west of downtown Los Angeles. Los Angeles. America. Kustates. Alright. Yeah, in Timber States. Ndobva ati sei Davis? Saka ndobva tatanga kutaura anditi. Ndobva azviintroducer. Ndobva ndatompindura ndikati no, sorry for my late response because andakumpindura ipapo. My first message ndakatonyora sorry for late response. Okay, my brother told me about you. I think my chats are ripo. You can read on your own my chats. And it ndobva ndamuudza kuti I want to know about what the organization. I want to join that organization. And it that is when he gave the whole explanation. Ekuti zvinofamba sei from there. Patanga kundiudza process yacho pane masigns anoshandiswa eliminati ndavatanga kukuticha ndikuda sei ekuti unoita sei sign yacho. I think ndine machats acho aripo apa pane avanoti ma-eye of providence GAU enlightenment the square and campus. Unoita sei murandite masigns acho alright handiti ndio anenge achiti the eye of providence ndikuita ndichitarisa panditi kozoita handiti EGAU ndakatozomubvunza I think machatsi ari kuzazasi kuti inorevei because yaangoiswa nemauya handiti kozoita inonzi enlightenment something like this inotonetsa kuita because unofanira kubatanidza zvigumi 2 izvi nezvipi neizvi ichi chiri separate something but icho chinofanira kuita separate icho. Okay. Izobatana icho wanchofanira kuita separate handiti kozoita ndei manje yanzi the square and campus handiti saka vandati alright asi kana vanhu ava vakukuticha handiti iye anonzi Davis handiti Davis Harvey right, that's the full name. Anonzi Davis Harvey handiti kana ivo vakuzokuticha hauchamudeedze nezita unonga wakufanira kumuti ani master. So ndakatanga kumubvunza mibvunzo saka izvi zvinofamba sei handiti but iye ndofunga I realize kuti munhu ari kubvunza zvakaita sei is getting more information asi remember yani yedu. That is when paakandisendera this petition yamuri kuona iyi pane petition yaakanditumira in PDF I think ndichasinyatsokuratidzai anditumira petition iyi handiti vanda communicate kuna ndakati munhu yanditumira petition but the information that I'm seeing on the petition haina kumira zvakaita sei zvakanaka because panodiwa zita rako, date of birth, unogara kuti, une vana vangani nemazita avo, mukadzi nemazitani ako handiti ndopa ndakati no ndakatona kuti kwazvakuenda
kuda kungoziya kuti zvinofamba sei, I'm playing along handiti, but kwazvakuenda ndofunga iye akatosensa kuti uyu munhu uyu ane zvaari kuita sei, zvaari kutsvaga handiti. So that is when paakanditi saina petition iyi. He gave me the whole process yekuti kana wasaina petition unoita sei, because I had to ask handiti. Saka adaro akanditi unokwanisa kuprinta here, ndikati ndichaita sei, ndichaiprinta. Ndobva atofara akati very well handiti. Paakaona kuti handisi kusaina petition akanditi alright, chingopindura mibvunzo yemakazotarisa apo, because akaona kuti munhu wacho haasi kuita sei, haasi kupindura petition yakuti ndisaine back handiti. Ndopaakazonditumira aya madetails aya, chingofila in these details, unongodzi answer pafoni zvichienderana nesequence yataita sei, yatakubvunza nani nayo. Ndobva ndangomuti alright, izvi zviri easy, ndichaita sei, ndichaita up to today. Pandangosiya zvakaita sei, zvakadaro. The last day randakatotaura naye it's 10 July handiti muri kuona. So izvezvizvi ndikatomunyorera message kuti ndada kutumira petition yayo, anogona kutoresponda kuti muzive kuti handakusaina kuti petition ipi iya yapo. Ndakabva ndangomusiyira papi ipapo, ndakatoona kuti patasvika apa information yandanga ndichida ini ndandanayo kuti ndizive kuti izvi ndo zvinoitwa mukati musatanism when you are joining satanism. Saka ndingangoti this happened pamwedzi upi, admire July wagore rino July watiri uno this month iwe admire this month unoto kudina right kwese uri kuramba izvi waramba hauzviziva iwe. Ndokatora nhamba ukapa munin'ina wako kuti mufana wangu ndaono client yangu nhamba idzo kote client ase ai client ka inzoita zvemari kaizvo ayo tikabudira pachena kati yes kubudira pachena andikona nine chikonzero ngodonisha tsana zvakata sekuru. Ndinawo ndimbotaura pakataura sekuru. Ukona process yaitwa nemunino wako. Sekuru wakataura muno mudaro wakati pasvika iwewe admire hautendwa kutaura secret, hauchafanira kutaura secret. nokuitaure chawamirira iwewe tsvaga rini inodiwa mazai unotsarudza mazai auda nechizve ndakukanganwa zvimwe mazai kana kubatsirei handindiye yetiudza ati baya fumura zvini une mazviri grazi ichi zvibude nazvo zvorekitene sati nzvenge ndobva ndoda kutaura. Ndokusaka ndiri kuti ne chikonzero chakaita kuti ndaapproache munin'ina zvaakanga akubvunzawo andi muriona. Ndobva ndakazonga kuti Edwin ndine munhu takasangana paInstagram but zvaakubvunza ndezvaakunditaura kuti tsvaga mazai mazai choku reza nendingiri zvogona kupedza hama. Ndo pakati ndipe namba dzake da kumverify mazai wati mazai nechi zviri panapa reza choku ne udedera ucha handisi kudya sekuru ndakuonesai amuzvona kutaura izvi seprocess yekugadzira zvinhu hapana nofanira kutotya. yes kupona kwacho ndo zvinhu zvaakanditumira izvi. Saka ini pandakaona kuti ari kuda bopendereti ndiyei ndo kadhi racheri ndofunga nemakendro. so zvinhu izvozvoka ndakabva ndati Edwin woona zvinhu izvi munhu zvaari kuda azviite sei azviite. Munin'ina ndobva akati chinipa nhamba dzake ndimumverifyawo futi nekuti information yaari kuda aite sei aite nezvinhu zvaada kuti tiite marituals kuti hakuna ritual network wega kaunoita nefamily. Saka zvikuti arumba ari kupengera uyo ari kutopenga because inini handisandapinda handipeni amai vacho ndiri pano. Mwana uyu paakatanga kutaura takaenda naye taitomurova tamurova ndobva vamuraini vazomutora vakaenda vakatiendesa kumapurisa. Asvika mapurisa akatsanangura nhau yake zvozi right takuenda newe kuhospital. Ndobva aitaenda naye kuhospital akataura nadhokta ndisimo inini iye ari nadhokta vachitaura. Vakamutarisa dhokta akamubvunza unoda kuita sei, unoda kuzoita sei zvandiri kutaura paredhiyo ndozvandiri kuda kuita ndozvandiri kunzi ndiite nemunhu wandakatadzira wandakauraya. nhasi panonyaya pamuri kuti pasatanism pandika nhau iripo ndeyekuti zvimwe izvi ngatigosiyana apa toda kubudisa umbovu
ndizvozvo paumbo hwatiri kubudisa kandoko kuti iwe izveso waramba zvimuzukuru kuapa right ndopandati tiise data ka muone date raandakatanga kutaura naye baba nedhima wangu atofa kare aiwa zvimwe zviro nabasina zvizvo right iwewe pawaiyenda nemunhu uyu usainana muchita zvipi zvitomboti kuna rumbo kwangu usiku radza ndadzi yako anofanira kuti wazviona wese zvaidiwa zvacho izvi choko mazai machena macandles mukatotarisa date makazviona pagrazi nezvuma makazviona pagrazi but handauziva kuti nini but mukatarisa date rakatopinda zvinhu izvi kaizvi aizadheta nabasa nazvokumashure akwese kwangu ataoma mundini meso ndopandiri kuti asandipinze panhau yandisina kupinda ka toni machokuzifone kulezaiakupera muntu fone nyiru ndina oraenda ndondikandroneshet maondisira whatsapp ine 1% inogona ngozi adhima yacho saka ringi munotenga kupi ringi iri andomboziyanzi handinazombonodzitsvaga but handi parutaura naadhimaya sikuru kwatava kutaura adhimaya nedheti rakutaura pamberi neparutaura nemunin'ina wake kuti muna July pamberi handi panyaya pamongo yenyaya munyaya uri kuti rumbi naadhimaya vakabatana MuSatanist ndopatira kuti ticlarify and adhimaya abva ataura kuti inini ndira kuti sekuru kana kuti mundichenise ipapo kana kuti mupaoni imimi nemaonero amunoita kuti isi ndopatira kutoonawo isu takamira kuno kuti connection yaadhimaya narumbi yakamira sei ende umbowo ungavipo wamungaratidze maadhimaya kuti uri kunyeba kana kuti rumbi uri kunyeba ndeupi zvatikaita chokutanga adhimaya akapuwa secret mukati momaya but secret yotoda kuti nhasi aitaure chokwadi nezuro ndakapinda nawo mudare muno ndakavati ndini nhau yenyu mimi handiri kunetsana nemi tingapedzerana nguva tichitenderedzana hazviiti zvatakuita iwewe adhimaya handadzi adhimaya wacho naamai vaadhimaya rumbi naamai ake tavabatakara kubvuma musha dzavo chipindai pagrasi handitika vakapinda pagrasi 1 2 3 4 vakaona adhimaya akaya muno akapupura akati sekuru ngoda kuti mirai sekuru mapedze pavo takudzokera kuna adhimaya adhimaya ini ndakanga ndisipo nevamwe vangu tanga tisipo chawakauya uchipupura kuna sekuru chii pakuitwa kwezvinhu kufa kwaedmo namudhara uso hwemunhu akauraya hwakabuda yes taura zvada kuti tonzwa izvozvo ndo pandakasvika ndikapupura ndikati sekuru ndinotenda zvataona zvatanga tichifungidzira kuti amai mira adhimaya rumbi ari kuti ndimi makauraya handiti chiso chakabuda pakauraya chiri kuti chakaurayiwa ndechani ndofunga tese takaona chiso chakabuda chachiri chemukoma wababa mira adhimaya iwe nozoona kuzviona here iwe inanda kubuda right amai tuto achokwadi adhimaya muna umuona here pagrasi adhimaya ndakamuona iyo musikana adhimaya una umuona here pagrasi ndakamuona iyo ngoma ne auna kuona ngoma wako pagrasi ndakamuona pese yake saka adhimaya asoda kubatsirika aiwa kana aramba takuita imwe moda futi saka iwe adhimaya unozviona here inini ndomubvunza wandiri kubvunza pakuti inini handira kuzviona ko vakachitaura kuti pavakandiona ndaiti tinosvika ikoko zvatakuita isusuka isi tada kuchita imwe futi moda kuti uyu anyatse kupupura chokwadi chake chizere bcause nezuro takaita zvatikaita ndakazomudzatsi ndakazomusunungura akupenga panapo nezuro uzoti wakapenga nezuro panapo ndaizviziva ndandingadada kutaura mazwi aibva pesa ndashe kuti zviri kubva ndakakuudza tireurura ndopakwazi kuti nini sekuru ndakutsikana saka tada kudzokorodza futi zvatikaita zvezvino zviri extra ndanga ndichikumbira ipapo zviri extra manje bcause isu tafunga kuti pamwe tikuwirirana but akutotipandukira saka takaita zvinhu zviri extra manje kuti secret kungwe kupupure chate ipapo sekuru ndanga ndichida kuti ndibatsiridze kuti pamwe pane kusanzwisika kuri kuitika kuti haasi kunzwisisa nhau iri kutaura handiti hongu izvi zviri kubvumwa zesatanism ndizvozvo zvaari kutaura kuti akajoina after avaita sei vafa handiti asi pane nhau iri different iri kutaurwa nauyu kunzi takabaya ani
admire handiti ipapo ndo pari kuda kuita sei clarifyiwa handiti iye ndo paari kutaurawo kuti ina ndachandikuita sei chandikuziva so ari kuti takabaya chi tese I cannot stand to see situation yandakaona futi nezuro namama takanga takuomerwa to be honest paitika zvaiita sei zvaitika ndimukoma wangu ndinovada handiti but zvakatoitika nezuro ndakatoona kuti saka there is something which is wrong because kana abvuma zvesatanism ko sei ari kurasika futi njigere ndofunga ndakatobvunza vamwe vakomana vakati no ndo vakandipaita understand vati zvinopera makuseni vanomusunungura anenge pari kuradzwa kuti pane zviripo hazvinei nezvesatanism zvamava muchitaura asi zvine chekuita nezvamapindira muglass vakabvunza kuti hamuna kuvaita sei hamuna kuona here tikatotaura kuti no fesi yange ichita sei ichiapia handiti pane zvataona takaona zvinhu zvakaita sei zvakawanda muglass zvatatokonfema tese naye handiti tatombotaura naye panze kuti fesi yako takaita sei takaiona but pachiitika on this what event handiti tikatotaura kuti takakuona but pandakakuona ungori mumenshoni paine vanhu varungu vanga varimo pamwe pacho ndakamuona about 3 times handiti pamwe pacho aitofamba achipinda munzvimbo yaita sei yaaipinda handiti yairatidza kuti nzvimbo yange yakaungana vanhu makanga ngati club kana tika restaurant handiti ava vakaona zvavakaona uyo akaona zvaakaita sei zvaakaona so inini nhau yandiri kuda kuti ibatwe namukoma vangu handiti kuti uyu ari kukupomerai mhosva yekuti ari kuti kufa kwababa nekufa kwemukomana handiti pane zvinhu zvakaitika mumhuri handiti zvinhu zvakaitika mumhuri I was the center part of it inini nekuti I tried by all means kuholda iye nekuholda baba vachiripo kusvika mashoko akapedzisira kutaurwa nababa ndeyekuti iwo wakaita chivindi chekundibvunza kuti baba hamuna kuromba here nekuti ndakanobvunza direct baba pamakambofamba 1 2 3 4 5 hamuna kubata mukusaita sei mukusaziva here handiti baba vakandipindura nemusodzi kuti mwanangu ndini baba vako handimbofanira kuita sei ndakakunyepera especially nematarisira wanta takaenda kuhuni tiri 2 ndakavabvunza bangu wangu akabata kademo kapfupika ire patakaenda kuhuni paipai ndakavatora ndofunga makatonzwa ndichiti munhu wese ngaasari ndaenda nababa tiri 2 ndikavabvunza tiri 2 dead hamuna kuita mistake here kana kuti mukomana makaenda nayo haana kunonokurombesai here imi musingaite sei musingazive jeni yamakamboenda kwamakafamba kunze kwenyika kumalawi nekupi vakati apa ngopachakanonopind ega ndikati watch out boss pane history yezvakamboitika kuti pane akamboromba futi nezita remumwe munhu rimupi imomu arombeswa asingaite sei asingazive pamwe pacho unongotsikiswa panzvimbo kuti uyepo zvinhu zvotonzi ndezvanhingi zvoiswa muzita rani rako ndo zvandakavaudza handiti vakachema musodzi vakati mwanangu kwete mafamba nzvimbo dzakaita sei dzakawanda dzamusiri kutiputira pachena kuti chii chamaita sei chamaita saka vakazonditi iwe wakaita chivindi chekuuya uchinditarisa uchindibvunza why usiri kuita chivindi chekunonobvunza mukoma wani wako about maaccusations ataura nemusikana upi uyu vakanditi baba vako mukomana upi iyeyu nekuti ukuratidza kuti iwewe unomutya nekuti hausi kuita chivindi chekunonomufesa uchinonenetsana naye asi inini baba vako handiti muri kuona of which inini pandaibvunza handiti baba handiti belief yandandinayo muna baba handiti ndo yakandipa chivindi chekuti ndibvunze uyu mukomana uyu maaccusations aiitwa ndaifunga kuti it's all because of madisputes anga aripo kune vapostori vake vaainamatana navo pakanga paine mitauro yakanga ichiitika yakaita sei yakawandisa between iye nemaparents saka to me chakapinda mupfungwa dzangu ndakangoti enga yezviri kuitika zvipi izvi ndosaka zvine maaccusations api aya but up to today baba havachisipo handiti tasara nani namama handiti nhau yaye iri kungokontinua futi ende musikana achinongotaura futi nhau yani nhau yake I think ndo pataa kuchitsvaga nekubatsirwa pamwe mukoma vangu pane zvinenge zvichiitika asingaite sei asingazive kana kuri kuti anoziva ongobudawo pachina kuti apa ndakagumbuka
ndikaita izvi ndikataura izvi nokuti kune zvinonzi zvaitotaurwa nevapostori vachizvitsa kuti mwana wenyanga achivera ipi pasi kuti ndinovaita sei zvichisvika vachindiudza ende unomubvunza zvinhu zvipi izvozvo handimuri kuona ndomubvunza kuti handisi kuita sei handisi kuzviziva. Some of the guys they even approached inini saka there are some things zvatinoita tingoti tiri kuita but iwe usingazive kuti pamwe zvine maconsequences acho because I cannot stand asi iye kana achida kuita zvakaitika nezuro it's up to you but I cannot stand. Munoona mungoma Sly, you were not there yesterday but achisi chinhu chinofadza kuti munhu unodaona ari musituation kuti within 5 minutes munhu ari normal anenge akuita zvinhu zvisiri saka tinoda kuti tite clarity kuti iyi yatiri kutaura pane difference yezvitaurwa zvesatanism zvekujoinwa izvi tazvikonfirma tataura handiti iye ataura ega kuti madates aripo and he is ready kuratidza mazuva akatanga kutaura nemunhu upi iyeye which is not a problem kuti haana kujoina satanism kana haana kutaura nevanhu ava vesatanism baba vasati vafa akazotaura navo after baba vaita sei vafa asi pane nhau iri kutaurwa nemusikana wayo pamwe musikana wayo is using maybe a wrong word rekuti satanism pamwe mashavi pamwe chinyi handiti but nhau yapo ndeyekuti tida kuisa kunzwisa kuti pane here chine connection pane zviri kuita sei zviri kutaura. I think inini ndokwandakukumbira kuna asekuru kuti asekuru apa pane here connection kufa kwamukoma nekwababa nehunhu hwakaitika kune mukomana wacho. Ndofunga uyu zvotakataura tese ndakamuti admire iwewe uri kuramba here kuti mupa zvinhu zvaupa admire akati nandichi handipo handiti inini mese paukamwenyu muri 4 ndakuita zvandakuchita inini mupinda magirazi muona but tapedza zvinhu izvozvo munhu ane chakaipa ega pachaita kupenga handitika admire achibva mugirasi akauya muno uyo ari apo ndakamunzwira tsitsi inini ndati no iwo ndakukusungura mumwe akati sekuru ndazviona 1 chechi 2 ndaona pagirasi amai angu arapo chechi 3 akati nini zvekusakaniza handisi kuzviramba asi ndoda kuti zvipere ndoba ndakati tora muzukuru wangu chitora mushongo wakati mukurungurire anwe mushongo mwacho mupei ageze zvipere handiti saka ndakutoona kuti nini zvandakatoita wrong saka ndakumudzosera futi ndakumudzosa ndozviite todateka pupure chokwadi akaramba akachengeta secret yoyo zvinhu zvinokudetsera kumberi chokwadi ngachive pachero ende chokwadi ngachipere nechokwadi vazukuru hatifanira kumupomera atimayo inini sekuru ndoti ndikubvunzewa ndinoda kutaura yati muzama yako vatanga ndinoda kuti umbozora uye kangangoveke kupedzesera kutaura mudare rinoiri kuti urega hako kupedzera vanhu nguva baba vari pano vari kuti batsira nechido chavo hatina kana sendera tiri kubhadhara vanhu vari panze apa vane mari dzakawanda dzekubhadhara sekuru uyu mwana uyo hamire pane mhepo sekutaura kwandakamboita ndichiti ndini ndiri kuziva ndakabereka mwedzi mupfumbamwe ndakabereka Judha chinhu chakanga chichirwa nehondo dzakanga dziri pana baba wake ndikatsanangura mapindiro andakaita mumusha ndiine mimba ndikanzi padaiti ndakarota chinhu chakanzi chidya vanhu ndikaenda kumuprofiti akanditaurira kuti amai chamakatakura chinonzi chidya vanhu ndikataura nyaya yekuenda kwadhidha kuchigayo vanhu vachirohwa nemasatanism ini ndichiita kunge ndikuda murume wangu anga ari mwana anga ari mudumba kuti ndimudhonze murume aenda anoita sei anofa tichinosvika pachigayo padhidha vanhu vakarohwa vakomana vezari ravo vakarohwa vamwe vakafa vamwe mwana nhasi zvirema zvakaitika 1982 ndine pamiri pemwana uyu 1 2 azokura adimira tsanangura idzi anodziziva takaenda kumativi mana tinogara marondera emumota atisana matena akatsiri ndo vataimbona matanawo asi takanga tasiyana pamusaka wezviito nemabasa namatata pane zvatakatadza kuwirirana ndobva taenda pamutoita namatata taenda kumativi mana tanzi nemuyaendai munoita zvakati palorenzi katsiru pamasowe takasvosangana naEdward mazive baba akatsiri wanga vabatirwa nhau yemwana yehappy avakanga varepa aine 12 years muhekta yefodya tasvika ipapo zvinonzi naEdward uyo akanobatwa nemweya
zvikanzi uya usimwe yangu mai nababa vemwana uyu ndeupi ndikati simuka zvikanzi ndiri kukukumbirai muuya nemwana uyu kuwarren park ndapota ndateterera musazomupunyusa asati aitirwa munamateiona takaita sefukere takaveteredzwa ndofunga nemuya iwoyo adimai akabuda akaenda kusouth africa aenda kusouth africa kuti iye mukoma ari kumarangarira here mazwi iwayo mazwi akataurwa naedward ndikuarangarira vakati mbana ndomurowa right aenda kusouth africa achinonamata ikoko tisati tamboita nhau dzesedzi ane masowe aakafamba achinzi mukomana dzokera kumusha vanhu vai vakanonunga dare raedward riariya kunzi mwana uyu ngaamboenda kumusha uzodzoka toita sei tonamata naye right chakanga chamutinhira ikoko chakamurambidza ndosaka ndikuti handisai kuti vanhu kupedzera nguva inini nemurume wangu ndisitakatadza pachinhu ichocho right akunonamata ega akamutsa sowe iroro rakakura iro rainzi remadzimai lizi madzimai lizi ivavo ndo vakanga vachitungamira pavakasvika sangano iroro vakasvika ovhatekwa naadimai akaita basa ende vanhu vakaungana akumboti rumberi iye anitopupuisusu munhu aroramba achiramba saka tangoda information kuti tizongoti NaSekuru tobva tapedza dare bhozi tinogona kuita 12 months ndosaka ndati ndiganhure pandamuti iyoyo ndifunga wakubva wangomira kutaura zvachose handisida kupedzera vanhu nguva nekuti inini ndiri kuziva kuri kuenda zvinhu nekwazviri kubva uyu mukomana waitsananguro dzakazonzi hamire achamiswa nerufu ava amai vanondipupurira vakanga vari pamai zvikanzi anomiswa nerufu hamire ndo zvimwe zvinhu zviri kunyanya kundirwadza zvokuti handingadi kupedzera vanhu asi chandaakuda chete ndechekuti ndinyatsotsanangura panhau yarumbi chandinoda kupupura wedza vakadanana vakaita satanism handina basa nazvo handizvizive kune shamwari yake iye inonzi dhoka anonzi dhoka ani chawatama akauya achibva kusouth africa zvikanzi amai ndikati chii zvikanzi zvandaona kusouth africa no dai rumba adzoka ndikati chii zvikanzi rumba anga achiumburuka pamakumbo paadimaya achipuruzira dumbu raadimaya panzvi pekuti apuruzire dumbu remurume wake anzi aiti dedi mune vanhu mumba chokwadi here rumbi saka izvozvo mukaita kumba zvavaita vana ava waipuruzirire dumbu taitodanana naye right zvavaita vana ava pakugara kwavo handiti tiri kupinda munomu umu munenge muine imwe rumu adimai aigara zidining ava vainogara main bedroom saka ana rumbe vaitobuda pinda nemumba maadimaya vachienda mupi mumba umu saka imbondimira zandapedza pawambotaura iwayo handinambokupindira right nhau iyoyo handigoni kuiramba zvimwe zvinhu zviri pachena izvi handina kuti adimai akajoina satanism asi ndiri kuedza kutsanangura handiti pochipiri pane mukonzi anonzi mainoko mwana wangu uya akandiudza ega nemuromo wake akati amai ndaita munyama wokungodiwa nevakadzi vanhu nevakadzi vevanhu handiri kushayi kuziva kuti chii ndikati shinga sezvinoita baba wako anofugurirwa madhiresi nevakadzi kana 100 asi havana vanobata kana 1 kunoku basa rauri kuita iri basa rakaoma ndikatodzoka kunokarondera ndichiti sangano raana adimai kana isusu hatiteeri adimai ane sangano rinoita sei rinotyisa akazoita mbiri namainoku ivavo nhau dzavo dzikatongwa dzikanetsa vakazoita makombi andisiza kuti mairi hera avakauya nawo vachiti adimai atamusiya aramba kuuya amene akanga anomunyevera achimunyepera kuti uri kunogadzwa dare kumarondera kuti uri kudanana namainoku amainoku tikavatora tikapinda nawo mukicheni ndikanotaura nawo zvikanzi amai kutaura chokwadi inini adimai akanditi baba wangu muprofiti mukuru kana tikaita zvatinoita vanondiitira minamata azvimbofa zvakaita sei zvakaonekwa kuna mainoko ndikati ndo nyaya yacho ndikati chirega kudzikisirwa gejo nemweya taura wega tikaenda pakirawa vakanopupura murume wacho aripo zvikanzi aiwa dare iri takamboritaura kwedu kusouth africa rakambotongwa rikaita sei rikapera saka mwana uyu akanga chinhu chiye chakanga chakutoshanda maari akazoenda pamasowe ana against iye yekuti abigail naendro havambondidaro abigail ndini endro ndibaba wake hanzi akasimuka pamasowe akati endro Abigero. Mbia. Nyarara ndimirire. Inene kana ndapedza uya chapinda musandimise. Ndikuitira kuti ndachatoda kuti tiite maichikozi. Ndikuitira kuti chimudza atinzwa maichikozi. Ndachatoda kuti tiite.
tazvinzwa zvese izvozvo and matsanangura zvinhu zvamakafuna kuti tsanangurei futi mukomati mai ndoda kuti muchidimbo pazvataurwa namai venyu nezvataurwa narombi vari kunyeba here hongu kana kuti kwete mire handisa kuti muexplain pane zvataurwa namai rumbi pane zvataurwa narumbi nezvataurwa namai yenyu vari kunyeba here hongu kana kuti kwete yekusimudza mazita amai nababa handinombera ndasimudza asi zvimwe zvavataura izvi ichokwadi tsananguro ichokwadi handakuziramba ndokusaka muri kuona ndiri kudzoka ndiri kuti asekuru ndoda kuti mundibatsire panhau yekuti ndakarara narumbi handiti munoona ndofunga nezuro makanzi vachiti mwana uyu ndowadmai ndikati aiwa zvinoda DNA test ende ndakatoimira kuti inge irichi iripo admire zvokutamba namunhu pachona pana mutadza kuenda kubasa asekuru nauya ndiri kukumbira isuda kuti zvinhu zvifambe mushe ukauya muno iwe ukataura neni nhasi uno waakuramba but nasekuru tiri kupedzere nguva kana admai achirapa zvatokufunga isusu panapa because we have put so much time and effort and resources kuti muriite se isununguri kana admai achiramba asingadi kubatsirwa kazviperi mubatsira chi rumbi namai rumbi naedwin nemhuri yekwachikonzera kubatsira asi chandiri kukumbira kuna sekuru admai waonokai munoita kuti chikuti nyese mukati sekuru nyese ndaibvuma ndakuta sekuti zviperi ipapo ndakatobvuma ndikatiri madhiti nemadhitari aiwa nawiripo sekuru andiri kukumbiraka yekunzi uyu mwana wangu wadzipinzira pamberi tati panyaya yesatanism yemwana toenda madna zvamataura ini ndiri kuti kuna sekuruka ini ndaneta unoziva I am tired nyaya yemwana ndakakuti kudii nezuro pano vakateerera sekuru vakati naui inini handiti pana asi zverazo ndakati kudii nawo yemwana handina mapepe DNA test panapa ine mapepe ekubata satanism nouroi wandobata panapa uya admai ndakamubata nditokwanchiripo kana achiramba futi zvakare ndakudzoko ine handidi kundimanikidza ndichimprofita yachi zviramba handidi izvozvo nokuti iye akauya inini pete zvangu kati sekuru akagara pakona kati sekuru ndisunungurei mai wangu havasinoda kuzowaripa toda kuzowaripa chokwadi changu inini izvi handichazvida sansekuru ichokwadi ndisunungure zvipere saka nhasi akuramba kuti asunungura aiwa inzwa neasekuru ndiri kukumbira kubvunza tisatenda kuti zvemwana anabasa nazvo pana ndiri kubvunza asekuruka ndipe kuti ruoko rwekuuraya baba nemunin'ina wangu ruripowo here bcause kana zvakaitwa inini kundangariro handisi kuzviziva ndoti asekuru kana muchindionera kumhepo naive muzukuru nuzuro waibvuma chii muno pakwachinisarazimsukuru achadarisara waibvuma chii nauya ndandasaina naDavid asi ndakaisana kumashure kwechi mira panhaya David yacho hauna kuzviramba futi here ndichikubvunza kuti mafoni muno humbowo haana kuzviramba here nezuro iwe haana kuramba futi nezuro ndakazopinda mudare mundikatasati pane mafoni menyu haana kutora mafoni here mumise ndichiti mafoni enyu ndokune nyaya dzisi dziri mupi iye akazviramba futi kati handizvizive saka no problem zvadanga ndikupedza vanhu nevanhu vakawanda ngatipedze ive kana akuzoda ndouchazafona nakomana tamana ndafunga musha ini ndakudzika futi gejo futi ipapo asekuru ndanga ndichikumbirawo kuti tibatsirane tisenzwisiso murwere ukarwara dzimwe nguva unogona kutadza kuzviona kuti ndiri kuita sei ndiri kurwara ndorangarira mashoko enyu mukoma Robert nezuro makatidzidzisa mukati munozviziva here kuti munogona mese muri kushandiswa nemhepo admire naamai musiri kuita sei musiri kuzviziva imimi vaviri musina chamuri kuita sei chamuri kuziva pazvinhu zvese chinhu chinotisunungura ichokwadi chinhu chokwadi chandoda kuedza kuti tibatsirane kuti processing ndeyekubatsirana handiti ichokwadi kuti conflict yakavapo pakati paadmire nevachi izvozvo mukoma ndizvo zvanditi handisi kukunyepera yanditi pakati akakusaita sei kakusanzwanana ndida kuti tikonfirme kuti tione hondo masimukira inoita sei ainoita dzimweni dzenguva hatizozive chinotigara chichishanda panani patiri asi chinotidya mwoyo watinenge tatombotanga kusimudza upi iwoyo njere dzatatanga kusimudza tichitomboita bishi inini mama ndikataudzana navo vanokudzai varapa ndikatoona kuti kwazvoida kuenda kune nharo too much ndiri munhu anobhilivha kuti with time we heal handiti zviri nani ndivabloke panoti titaudzane nokuti pakutaudzana munozorigirita kuti kopaipai takaite zvizhinji hazvichaite sei
azvichagadzirisike but ndikaavoida. Ndoda kubvunza mubvunzo 1 kuna Admire. Admire. Todzokorodza futi here. Imwe muda. Nawe kudzokoresa imwe muda hakuna atizoyawo mashure chete. Ko aiwa, yo ndokuramba uchipikisa. Ayo. Todzokorodza futi here. Kwete. Boss unochitika chumba yangu iri Admire ndikupe chumba Admire. Chite zvinopera. Aramba ine zvino. Aiwa, tinoita zvinopera. Bosi atoda tuchito naadmire atidi kuti abvume zvinhu zvaasingazivi izvozvo hazviite ende hatidi kuti munhu abvume nekuti auya mudare izvozvo hatiite ini ndakamira panapa handidi kuti ndiite witness yechinhu chakaita saicho ane mazviri nokuti iye akaya kwandiri direct achinzaka mese musipo muna mudare sekuru ini ndakubvuma nyaya yangu iyi shuwa zvavanoita sezvezvesekuruka ndokumbira uregero ndichida kuripa amai vangu ndafunga kuti mai vangu nine maroya asindazviona pano vesatanisi ichokwadi saka sekuru ndisunungure akanditera panze apa unonditera panze ndopera sekuru ndisunungure mukunza pamwe ndimbobatsirawo musati mamu saka ini zvandava ndichiita manje rega ndichidzokorodze hapana chandirikumbamirai sekuru ndandambobatsirawo mukoma uri kubvuma here kuti amai vari kuti ndini ndakauya nemhepo ndakakubara nemhepo yandakakupa ndeyangu endikupa saka munozoramba here zviri kutaurwa nekuti hakusi kuda kwenyu asi amai vari kubvuma kuti imhosva yangu hatifana kumumanikidza pandiri kutaura kana ikaitwa inini ndisingazive ani muri pabata yo munonoziva aibvumei imhepo aibvuma nezuro inini chaichaiya kwete mumwe munhu kwete kuti akataura ndozveguwa inini nedare rangu akati sekuru ndokumbeoregere akauya akagara pasi akaombera ichocho chikwadi chamuri akanditera kunzo sekuru ndisunungurei ndikati aya muchimbomusiyai akatanga kupenga machinza mwana chitudza ati mai akupenga panzapo ndati ayo nonga ambopika jeri ndakazonzotsisira ona muse munhu anga abvonga ndini ndikati ano ndikati musunungure ndikati no evident ndinotora mushonga udaidai umpe ngonapa mushonga bvazvapera saka ndizoenda kwatiudhaka ndakarasika hana ndikati zvichanzi amai vai vakatora mwana vakanomuitisa chirangiso uyatoni handizobata inzwai musanetseke naye inini pachezvangu akandipomera kuti vanondinyepera kuti ndakaisa zvinhu pamidhia zvekuti ndimi maurayani edmo zvatino zvinozikanwa nemunhu wese pwashi vakati mukadzi waninja akarambiswa nani naamai amai edu avagarikike navo vakomana vakapupurirana kuti zvotokada amai havaite zvinhu zvinozikanwa tichiita manje taita direct pasina mashowers pasina chi edmo kaunjiza kuti iwo narumba haumo admire yobate tsvimbo kutange kana uchiziva kuti wewe narumbi hamusi murume nemukadzi musatanizipokana nezvekutaurwa nayo mirai kuti zvekudanana kana admire achiti haasi musatanism narumbi ndozviparutaura ipapa wapanzisa usati wasumuka admire hanzi nasekuru kana uchiti narumbi hamusi mese musatanism mukadzi nemurume spirituali zvemusatanism sumuka ubate tsvimbo zvimwe zvese hazvina nebasa rese kana zvemwana zvekutani hazvina nebasa rese zvimwe kana iwewe narumbi rumbi achikunyebera kuti ndo zviripo hanzi nasekuru sumuka ubate tsvimbo ichete hatigone kuenda imimi muchiti rumbi ari kukunyeperai nekuti mangwana zvinozonetsaziva chokwadi toda kunochenurawo rumbi uyu ayo inini arumbi ndarara naye andimuruwana ndosaka zvikunzi bata tsvimbo titange yekuti inini narumbi tine dhiri ndinogona kusumuka ndobata pozisho handina chandikaita narumbi bata tsvimbo tukuta nyaya tikuya ubata tsvimbo ndekuti isatanism narumbi totanga izvizvi yekuti iye neni tine connection satanism takakurara naye mira tikusotera ayo handisa ndabvunza kuti kana zviri zvemhepo asi kana zviri zvekuti live ndakatogara naye pazvemhepo zvemhepo hazvisi zvako nekuti hauna kuzvitamba ndosaka ndiri kutaura izvi handizviziva nomwa vari izvozvo hazvi kukusunungura manje ukatanga zvako zvizvi
sunungura taura iri nonzi idi riya rakanzi rawaitaura riye kuti takanzi idi richatanga muvana vaandrew uyu uri mwana waandrew wacho ngatigezezve saka wabvuma here chokwadi wabvuma here adimai tingopedza nyaya bhozi ngoiri kufamba vanhu kubvuma chokwadi kunouraya here nokuti nyangomukanzi mataura kati akatoregerera kudhara ninja achamuka baba vachamuka totaura zvinhu zvinoita seitikuda way forward toda kuvaka mhuri zvichida anogona kunge asingaziva adimai ini ndichitaura naamai adimai aka ndakavaudza kuti amai muri kuti adimai auye kunoku mauya kuzochema kwandiri asi chandaiti ndiuye kunoku inini semutorwa ndechekuti ndoda kuti adimai agare pacheya apa muchitaura nyaya saamai nemwana kwete kuti tisibisane kwete kuti tisei ndakavaudza kuti amai imimi ndimi Masara ndiri kukumbira mwoyo murefu kubva kwamuri kuti vana venyu vaite sei vasununguru ndindakatovakumbira amai vavo zvichida vanga vainawo zvichida vakanga vasingati vasingani asi ndakakumbira kwavari ndakati amai ndiri kukumbira mwoyo murefu nekuti isusu nasekuru hatizvigone izvi nekuti zvinhu ndezvedzinza rekwenyu handovanzwisisa saka chinangwa chidarerese rineri hachisi chekuti kana wabatwa nemhosva kana wabvuma worerwa pamuchinjiko hakuna zvinhu zvakaita saizvo kuti tichibuda munomu iwewo namai vako mira adimai iwewo namai vako da kuti mupanane hagi munomu kana tichitaurirana iwe wabvuma nemwoyo wako wese asi chansirura ndechekuti umbunyikidzwe kodzero dzako upinde muzvinhu zvaunoziva kuti izvi no hatida kuti udaro usununguro vana vako kuda kuti vana vako vazoita sei amai taura chokwadi pandangariro dzangu handirangariri ncherera nemwana aiwa kuti zvekurana nemwana tikura zvespirit iye satanism ezvaari kutaura izvo zviri ngori pachena nenazvo ndabvuma aiwa tine oraiti tinoti unyatsovhuma kutisvibisa wese zveshuamai apa ndakabata ende totozvinzwisisa kuti maybe wakazviita through bitterness yekuti wakaona kuti baba vanditadzira pakati angambozvibvuma iye paari kumbotaura kuti paari kuparamba asi mukabvunza South Africa vakanamata navo vese vanozviziva asi iye havazviziva pakauya vamwe amai vainza anzi ambuya aribheka vakauya vakazomuti kupe nembiya kuti apa nechimwe chinhu chako kufamba ba zvese izvo zvavakutadza kuziva kuti enda ndichikumbira wangu sekuru iwe vamira iweyo ndiro kuhedha ndakubuda hangu ndiro kuhedha kwazvakuenda kwacho baba asha apa tsitsa dzichashande takamira muri yakamira tese takamira upenyu hausi kufamba toita sei imbondinzwai musaita hasha anditi musaita hasha ndoziva tese sekuru ndabvumirana nazvo asi munona mama kana aiwa vanhu vese ava kunyarara iwe kubvumirana kwandoda kuti vaite ndoda kuti vabvumirane narumbi vari tu kuti zvakati haangabvumini kuti zvanzi rozi anenge amanikidzwa munhu kana vakabvumirana narumbi vakatoti taurira kuti paya takadaiso takadaiso toti yes anditi anozoti takafamda baba vauraya munhu mani anzi ari kuuraiwa iro asida kumuuraya tida kungopanana chirango ane pake paari kutyira ndiripo ini asi munoona takudzokera kumashure munoona mafariro atani tiri kumboita for the past hours nepatavi kana izvozvo tiri kutofara toda kupedza chinhu hatidi kusiya zvinhu zvakahengwa kana rumbatara ari panyama zvakaitika zvese sei adimai kutedza kuzvitaura aita spiritual kazvo akutaura ari mbushi ari munyama kana takuisusu havachapuwa kana kuti orit adimai mire toburitsa hama dzako kuti tosati titaura tiki hamusazibudisa ati handatenda zvapera zvese aiwa tatogadzira mushonga usazviite muhasha isagadzira mushonga kunokuda ngowambunyikidzwa ukuzagadzira mushonga mangwana uzodzoka pano ubatsirwe hakuna kwauchabatsirwa kutaura chokwadi ende uyanane nehama dzako nanayo vese ava vari tinogadzira mushonga wakaparira ngozi uchindinogadza vana vako nevamwe wakufanira kugadzisa umwe upenyu adimai ini ndakukusunungura iwe wakuramba sababa ndiwo baba ndinongedza kuti ndakauraya baba ndinongedza kuti ndakauraya hatina kutaura zvekufa kwababa ndati inini ndakukusunungura pakundinanga uroi ndataura zvekuuraya baba ire wakurotomoka zvikuratidza kuti pane something amina timuite zvatakamita futi nezuva wakora ndine kodzero kutaura zvandinoda handifanira kunyengerera mwana
mwana ndiyafunga kunyengerera ini ndipota nchikunamata imimi 9 manzi dzangu asidze kutamba mani makanditambudza imimi muda kuti ndinorovera zamu pamwacha ndinotitsvaga muno ndinokumura hembe ndikanorovera zamu pamwacha kana kunditambudza tatenda mai zvinzwa ndabvumira ndozvataurwa narumbi uvumira nokuda kwako here nemwoyo wako wese kana kuti nekutya kunzi pane makonsekwensi ndabvumira navo aiwa hana chingoendai through the process zvazvakanaka ndo yangu through the process kana muchiti imimi admire kana usina kuzviita rega ndite through the process I think ndoichasunungura munhu chi wese ini nangu kutongomirira izvozvo I think ndo pane shungu dzemunhu chi wese nasekuru chaivo vakutoona kunge vakukumbanyikidzai ndosaka vakuti ndosaka vari kuti ngatiite ichi process munhu wese nekuda kwemhinduro dzamapa munhu wese akubhilivha muprocess saka I think process ndoyega yasara iwewe ukabvuma nyaya dzako bosi tine zvinhu zvada titoita pamusoro narumbi akagerwa iwe wasati waparwa maka pamhanza iwe unoragerwa futi zuda wogeza mushonga zvopera zvatopera zvisina kana no problem ngatitese kudaro ndise process katitichia uvumira kuti kutenda zvochimwe process ipi yamuda kuitwa ngatise zvechimwe madzisiya zvechimbo tongoita process agere but ndikuramba sekuru ndechekuti adimai ambunyikidzwe kodzero dzake abvume zvinhu zvaasina kupinda mazviri hazviite zvinhu zvaitotongoti aramba zvinhu zvaasapinda mazviri ko izvi zvipadhuze zvemazai izvozvo zvitaura mama dii kundisunungura pane zvandakata petition neuyu izvi zvekumashure ndanga ndisipo ndochokwadi chandakakuita sei zvamanje zvine evidence aiwa zvapera but ireference yekuti kana usingambobvira wakapinda mazviri uite zvivindi zvekunosaina that petition inini kusati kwati kusaina kwandikaita petition anzvadzi zvaita sekunge vanhu vari kuda kutibatsira but the petition pane this party ukangoona party yakanzi ritual usina kutarisa zvakawanda ritual unofanira kuvhunda ndakamuti kudine so ndikamuti ritual ndakuisaina ndokusangana vakataura usingazive makataura izvozvo ana kumuudza iwe wakatanga kupinda zvinhu usina ndo pandiri kuti ndini ndo pandida kubatsira wazviziva mai handiti wakatopinda akatoziva kuti ndo mazviri muna chinoitika secret kai bosi uye asati avaviwe nezvinhu izvozvo asati zvamurwadza kana zvamurwadza sezvikuita rumbizvi ndopanosvika pastage bosi uye angatopinda mazviri zviri mumwoyo kuti hapana ndise zvinhu zvangu izvi ndatoenda nazvo mberi handu kufanira kuva muroyi anokomwa spikira hataure spikira anokomwa so spikira ko admire pamakanoenda mudziva pane vanji paretrini muchinoiswa mbiya mamiranzi datya here mbiya ichibva yatenderera chii chakaitika kusiri kwakatangira satanism here iwe tsanangura wakanga uripo iwe wakanga usipo ini ndindatiripo rika ndizvitaura chii chakaitika ndakadedzwa mumhondoro ndadedzwa mumhondoro naatete zvanzi admire ngavaitese ashandirwe takabuda kuma 3 kuenda kurwizi tenda kurwizi kudaro ndobva ndanzipfugama mumvura ndandapfugamiswa mumvura nadhoni ndobva atora mbiya ndobva vaigadzika pamusoro pangu ndobva angopinza ruoko mumvura ndobva abuda akabata dacha ndifunga ndakava ndikati ndininya kutotaura ndobva aisawo ndosandiri kuti kana zviri zvakaitwa ndisingazive handisi kuramba uona nhorondo dzako una admire patikupesana newe kuzandipati nhorondo yako yese kutanga zvekumashure zvekutwana rumbi tozobata zvinyowani izvi zvemai manje uribata zvekumashure zvekutwana rumbi zvikuendana nezvinyowani zvaunazvo manje manje unoti ukudii iwe ndoembavha kunzi wakaba mombe kumashure ubva wabata dzimwe mombe wabata dzimwe mombe dzinyowani so dzimwe dzakamboshaika futi dzadawa nenzira idzodzo unopati kudivi panonetsa panonetsa chii wakabatwa nemombe iwewe dzawakaba kumberi dzokumashure handiti wabata dzimwe dzakapiwa nemoda iyoyo nenzira iyoyo ubva wabatwa nadzo futi wanzi tsvi idzi dzekumashure dzo unodzibvuma here kana wakaba unofana kubvuma iwe pamuna nditapera mhosva saka zvanene sipanamba hatinesane isongota zvitsvimbo wojamba tsvimbo ubata tsvimbo ugara nayo zvako ringachidarika cho chikamu chacho
Chidalika. Sa ukuvumirana nazvo ivi. Ndavumirana. Muombera maoko kuti bvumirana nazvo. Ndavumirana nazvo. Uda zvipere. Chitaura muchimbiro wako musunungurani. Amai. Ndinokumbira regero. Taurisa muzungu. Ndinokumbira regero pane zvandakambokutuka ine kukunongedzai nezviri pagarasi ndakana kuti hamusimi muri kutambudza mhuri. Zviri kutaurwa zvekunzi adimaya chichi ndifunga foni ndinayo ichazokuratidza kumboka ndasvika kumba. Sunungura ina handina kwakareba, handina munhu, handisi hana, handina hana mkutu. Right. Chokutanga adimaya pane patakumbunyikidzira here wewe kuti utaure zvatiri kuda isusu. Hapana. Munino waadimaya wacho. Kushandura kwamaitwa panapo padambudziko renyu pane pamambunyikidziwa here kana kuti pamamanikidziwawo kana kuti panapa zvamaitwa imimi hazvina kukugutsa. Ini nangu kubva zvichitanga kusvika patasvika nhasi ndafara nokuti kwanga kuri kungobvunzwa chokwadi woconfirm kuti aiwa ichi chokwadi nekuti ndizvozvo apa semabvunzira amakangoita zvisatanism handiti tikangotaurawo chokwadi kuti aiwa chokwadi chiripo kana dziri idzo nhau dziri kuita sei dziri kuoneka pekuti ndingati pambunyikidzwa inini kudivi rangu hangu nemwoyo wangu upi wese tichizvipira kana nekuvadzimu vedu nekuna Mwari vedu kuti vapinde zviri mukati mehanamani medu nekuti chandiri kukumbira sekuru handisi kuda kuzoti kana tabuda pano izvo ndoda kutaura kuna mama ndoda kutaura kuna mukoma vangu tapaipaenda zvongobvuma kuti zviite sei zvipere nokuti izvozvo ndo zvinhu zviri kutiputsa kana paine pasiri kunzwisisika kana muchiita mhiko yekuti achazobuda ozotanga kunonoti paipaenda ite sei kana kuti ndazongotaura kana ndanyepa kana ndadii zvibva zvamubata ari kwaari kupi nekuti taneta nekunzwa pamiromo takudo runyararo mukati memuri. Ndatambudzika isu. Mai, mashoko enyu? Inini pache zvangu ndiri kuti maitikira azvaita aya anenge achazobatwa nemhosva mangwana akawana chaanowana asazoti amai ndo vakatidhonzera kuya kuya. Inini shungu dzangu dzaita kuti ndikuunganidzire pano ndechekutaura chinhu chinonzi idi ini ndichizvisawo pamberi pevanhu kuti nina handina chandakabata ndoda kuti vana vasunungurwe. Iye zvino uyo akaenda kubasa 2 days adzoka iyo ava vacho havanawo kana chavainacho ndinosvika kupi ndichivarera vakuru vedu vakati chirere chigokurerawo asi nhasi ndiri kuita cheche chinonzi chirero ugochirera nevana nechine vazvizukuru ndaneta Mwari ngaandisunungurewo nevadzima wangu ndaramba zvangu kuti ndirambe chitambudzika mwana wemunhu wekwete. Mabato ometwa panapa pane kakumanikidzwa here kana kakumbunyikidzwawo kana kuti pane zvakubatai? Hapana chandaona chambunyikidzwa. Ndofunga ndakataura kuti since ndakagara handisati ndaona zvakadaro. Musha unoyauna kundiremera pakurara, pakudya, pakuita sei. Ndiri kuita fileto omukupfuura kumba kwangu kwandinogara. Nekuti pane chakaipa panongooneka pashayikwe. Ndo zvimwe zvinhu zvandinotenda dare rino vandibatsirewo kutenda kutaura chokwadi. Mwari akuropafadzei akutungamirirei nyika ino yeAfrica igone kuziva kwete Zimbabwe chete kune vakawanda ngavaungane panzvimbo inouye kuzobatsira. Ndatenda. Angadzi unoda kudini mashoko ekupedzisira? Mashoko angu ekupedzisira ndoti handina chekukomplaina tiri panapa. Even ndikada kukombia ndimboenda kumba dzehama dzangu chaidzo handikwanise kurara semarariro andinoita ndiri panapa. Ndinenge ndakasununguka zvakanyanya. Ende pane zvese ndakatanga kutenda pandakanzwa kuti Adimaya akwanisa kukwira bhazi akauya. Nenharo dzaiva naAdimaya tinedzera kuti kuZimbabwe handitsikako. Asi ndakatenda ndisati ndakuona ndikati sekuru vakatumwa zveshuwa variko. Nekuti Adimaya akwanisa kuuya kuZimbabwe akasvika kuno. Nekuti ndaisatenda kuti Adimaya anosvika. Ende pane zvese zvaitika handina chandinopokana nacho. Mai Varumbi munoda kudini? Ndinotenda nezvese zvamakatiitira ndinotenda. Nokuti neniwo ndandichishaya kuziva kuti zviri kufamba sei asi ndazobvuma. Nokuti ndakaona mukomana kumushedza kwamakaita achiuya pana achitosvika zvesho titomuona kuti uyu agere apa. Zvese izvozvo
zvinozondipa futi nezvamangwana kuti nezvamuchazotitirawo nesu nedare redu ndomutongoona kuti chiyaedza kuti vachauya vari kunze ikoko vana baba vacho andikwadedza futi ari kuuya futi baba vatoya ndikuashedza. Aiwa, ndinotenda nekutigamuchira kwamakaita, ndinotenda nokuti hama dzedu isusu dziri kutotiramba, totoprefera kunorara pasi pemuti kuti mudzimba umu vari kutiramba havatodi. Tinotoprefera vedo hati vese mototirare zvedu panze kuhama dzevarume vangu, asi pano makandigamuchira. Moyo wose ndinotenda. Rumbi Sekuru, ndinotenda nebasa ramakabata patiri. Ndinokutendai nezvese zvamakandiitira nemoyo wenyu Sekuru. Chandinokumbirawo Sekuru, ai mwana wangu wandakapinza MuSatanist, wandakazvara naadimai abuda MuSatanist. Ina handichazvida Sekuru. Mwana wakamupinza futi? Ndora atitori bhegi rezvinhu zvangu zvaitogara zvinhu zvangu, mhepo yenyoka zvese, mweya kumapiramidhi, mweya ungochani ndakaisa. Tichiisa tese naadimai tiri pamwe chete kupatweni. Nyangwe akachizvidi achizviramba. Sekuru, ini ndinoda kupona. Handidi kuramba ndiri MuSatanist kwete. Zvakanaka. Inini mashoko angu Sekuru, mina ndimozovhara zvinhu. Inini ndinongotenda mai vaadimai. Sekutaura kwatakaita tiri kumarondera. Tichiti ini ndiri mutorwa munyaya dzekwenyidzi. Ndinoziva kuti veukama vanenge varipo vanogona kupindirawo vagoitawo makafamba kunzvimbo dzakawanda mukati hamusati mamboenda pang'anga. Ndakati haiwa chakudhonzai isu pang'anga pacho titese. Ndakakuvimbisai kuti pachaitwa dare renyu ndinenge ndiripo. Nekuti munenge mine kakutya kekuti ndikabva kung'anga ndinozobva ndakatapuriswa zvimwe zvinhu. Izvi tiri kuzoitira mangwana kana zvichizenge zvakonetsa kana vazukuru venyu. Kuti ambuya vedu kung'anga yavakaenda yakabuda ndiyo yakavarombesa. Asi kuti mubviswe kafiye ikako, regai tivepo dare renyu retwa pachena. Takazowirirana tapedza kutaura kuti amai adimai, shuviro yenyu samai vakabereka ndeyekuti vana venyu vabatana. Vazukuru vauye panapa vachikwira pamakumbo vachisvibisa masofa. Handiti ndizvozvo. Ndine tariso rekuti kubva nhasi tichienda kumberi ndizvo zvichaitika mukati memhuri medu. Nekuti ndokuvimba kuti Mwari vakatitendera. Hongu kwamuchaenda uka vanhu vamwe vachakunongedzerai, asi vachakunongedzerai vachiti tipewo nhamba yekwamakaenda kuye, toda kuti tinobatsirwa. Nekuti Mwari vakachuza mhuri yenyu yekwachikonzo kuti imimi toda kukushandisai. Dambudziko raminaro hamusiri mega. Misha yakawanda ine matambudziko akafanana nedambudziko ramuri kusangana naro. Asi Mwari vakachuza mhuri yekwenyu kuti iwewe ndowanda kushandisa kuendesa pamberi apo kuti chive chidzidzo kumhuri yeZimbabwe. Kana munhu yariyo anakatuma kuti ada kuti aponese vanhu vakapinda muSatanism, ndakushandisa iwewe. Imi mukaita se mukazvigamuchira. Mukati mukoma adimai ava uye ndakati vanouya. Ende pandaiti mukoma adimai vati vambadzi mairamba. Muchingoti haiwe. Makatonditi ageri. Makatonditi pandakati ndatumira mari ini ndindatumira nezita rangu makati wadi kutenga tiketi. Ndakati aiwa. Tiketi ndakamukati auye ndakati aiwa. Don't worry. Andi saka chishuviro chenyama ichiri kuzadzikiswa. Hongu hazvinyanyopora semaporera anoita marwadzo kana mapainkiller. Handiti marwadzo anobva apera. Zviri pana adimaya, zviri pana Edwin, zviri pana mwana wenyu, zvinogona kuti tore nguve zvichikamuka. Asi musarase mbereko. Handi mazvona. Ndimi makazara benzi renyu iroro. Rambai makaribereka, rambai muchitifamba naro, muchiriyeuchidza chete kuti patakabva paya. Handiti kuti shuviro yenyu izadzikiswe imimi. Ava vana ava varaswe. Handiti isusu naSekuru chikamu chedu taita. Ende toda kutendawo Sekuru nekukugamuchirai. Handiti mazvona. Kuti Sekuru batsirai murandakadzi uyu haana kana sendi rekuti abhadhare kana mari yedare. Pamakati hamuna mari yebhazi. Sekuru ndakavafuna ndakati amai chikonzo vati havana mari yebhazi. Vakati mira tigoronga tigovatumira. Asi Sekuru vakabva vaita dare rekuenda kwaMurewa. Pandakazoti Sekuru takufona ndichiti dare ratita sei ndakavati aiwa vafona vati mari yebhazi vachi vanayo. Handiti mazvona. Handitika irudo rwaSekuru. Saka ndinototendawo kuna Sekuru kuti Sekuru ndoita sei ndinokutenda iwe nekuita nekusunungura dare. Ndinozama kuti muna mukoma adimai zvinogona kuti remei. Asi ndofunga tapedza padare kana vari pana Sekuru kana pane munin'ina wavo kana isusu even tisipo pane zvavachakutaurirai.
kukumbira kuvana ivava ngavachiita shamwari yasekuru vato shamwari yasekuru. Hakuna munhu amai anogara pamakagara apa agobuda. Hakuna munhu anogara pamakagara apa kana mudare masekuru agoramwa sekuru. Hazviiti. Imimi musipo, don't even worry. Namba vatudzitora vega vagofonana nasekuru. Muchazviona mamega imimi. PaChristmas tichenge takutaura imwe nyaya. Handiti muna July. Tichenge takutaura imwe nyaya. Mukomati mai. Ndinokutendai nekuuya kwamakaita kuti muzobatsirwa. Zvimwe zvese izvi mahambo mamwe atiri kusangana nawo murodhi kai zvinowanikwa bhozi anenge achidzora speed. Asi anoda kutendai chekutanga ndechekuti makauti ndoda kuuya kuzobatsirwa. Sekuru vachikufonera vakakuti admire uya kuno ndikusununguri. Asi zvavakataura ndo zvamainga kuno. Zvimwe izvi kwangokutaurawo unoziva senyaya sematare ndosaka tichidzidareka. Dare rine kuramba nekubvuma nekuramba nekubvuma. Asi chamakaita kuti muuye kunoku makauya kuti muzobatsirwa. Ende sekuru vachakubatsirai. Handimukuzvinzwa. Kana paine chinenge chanetsa namba yangu munayo. Munotumira kuti audio muchipopota. Handiti murikona. Kuti ko iwe haiwa ini ndiri shamwari ndiri sahwira ende mukandirova mukaita sei hapana ndinongotsamwa ndichita sei. Ndongoda kumungoma Robert. Ndipe kuti sekuru vati havana DNA havakwanisa kuita ma-DNA test havana mapepa naye. Saka chandiri kukumbira pamuri ndoda kuti mwana aitirwa ma-DNA test. Kana apedza kuitwa ma-DNA test ndichadzoka kwamuri ngoma Robert, ndichadzoka kwamuri sekuru. Ndinotenda kana ini tichatokubatsira dai kana muchida kutovhuma muda kuti zviwo pachena. Ndikana zvakatokodzera. Rumbi uda kuti zviwo pachena. Good. Aiwa zvazvinetsi iyi yakazvitonga. Inini panhau yepanana mwana yekuti mwana wendowani mapepa handina. Kana ndikatozvibata mudare kana ndikatozviziva but asisi chikamu changu ichocho. Ndifunga kubva nezuva ndakaita sei ndakasvitaura izvo zvandiri kunyepera zvinhu zveZimbabwe kuti sekuru Kanengo vakaita ma-DNA test pano. Ndinoswera ndasungwa nemutemo kuti iwe wakaita ma-DNA test ukazviona kuti ini chakukuza kuti uyu muroyi MuSatanist. Handitika ndigondwa chete izvozvo ndobasa rangu nekurapa vanhu vanorwara nanopenga ndobasa rangu. Right. 2 ndine nhau yakwamai Rumbi. Munofana kuripa kumuri kwaChikonzo. Handitika kuitira mangwana zvinozouya. Chechi2 matenda zvenyu mazukuru but darenyu masati rapera. Tine vanhu vaya vamukaonawo futi mugrasi varoyi venyu vaya nezuro. Ndizvo here admire? Handiti vanhu vaya tikuona kuti papi tida kupedza basa here. Tikunzwisana unzere muzukuru musikana tida kupedza chii vamwe vese vaenda kumakuva zvibhidhirika vachita sei tikuvada kuti papi tipedze dare iri. Sununguka zvii Sly Media TV, building bridges.